Panguva ino zviri kushamisa voruzhinji vari concerned vachiti Bob Shogeza anozikanwa kunzi pakutanga this year aiwa panguva inoi munhu anyatsoratidza kuti akapa pressure kune the ruling party ZANU-PF especially function iri aligned ne2030 inouya yezvigananda. Panguva inoi takazvaona kutanga muna February March Bob Shogeza anova munhu akanga ari instrumental kuchinja mastructures aiwa the military mastructures arimo mu the ruling party ZANU-PF nemugovernment. Panguva inoi achizonyarara zvisvika pakupera kwegore Bob Shogeza akanyarara vanhu they are questioning kuti what is going on. Sarapinda mashoko kudaitoko panguva inoi aiwa ne the Zimbabwe Independent. Don't forget subscribe or like out on the bell kuti ipinda mwabuda pamuchinzi. Blessed Geza, outspoken former ZANU-PF Central Committee member, it proved that the President Emmerson Mnangagwa administration has abandoned its constitutional mandate and chosen to protect thieves over citizens. When a regime prioritizes paying criminals over stocking hospitals with medicine, it loses all legitimacy. This administration is now the political wing of Zvigananda, a cartel of looters. Ndo mashoko aiwa ava achitaurwa panguva ire naBob Shogeza achiti aiwa zviri kuitwa nezvigananda panguva ino chisiwa chiita zvazvinoda aiwa zvinatsoratidza kuti our own country and the government it has totally abandoned its constitutional mandate ikachuza kuprotecta mathieves nezvigananda. But panguva ine Bob Shogeza achinge anyarara kudai so people they are very very concerned with what is going on. Vanopinda mucomment section achiti Bob Shogeza has gone before the wind. The movement goes on. The movement is bigger than Geza. Zimbabwe has 15 million other Gezas. People they are still spirited. Vanhu vachiri kufighta against Zvigananda. They might not be seen by church protest on the streets kana kuti say, but they know deep down their hearts kuti their support is behind VP Konstantin Chiwenga. Another one counts he was one of the veterans and support on Bob Shogeza. Achipa nguva ino achistopa Zvigananda. Mbodza mafunguro enyu motokudi pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu za funguro enyu, subscribe or like, check on the bell icon.